chidhoma ino zvidhoma zvinonesa unongoona kumeso kuti munhu warohwa nezvidhoma hauzi kuti zvarohwa nani saka tiri kuti hurumende ngaibvise zvidhoma zvakaita sana fazi kana kutsanangura kuti ndiyo mai vechidhoma tizive kuti kana chidhoma chatumwa chikarova vanhu tinoona ani mai vacho ndiani vaMnangagwa ngavabude pachena kuti vane zvidhoma zvingani nekuti fazi tiri kunzwa kuti iriko heritage iriko izvozvezvo hatizvibvumi nekuti hatitoda huroi toda nyika kuti itungamirwe zvakanaka pajeketero pagutsa ruzhinji chinotanga kukwira iBP rematongerwo enyika zvese zvimwe zvisati zvakwira saka kukwira kwemaprize kungokwirawo kwaita corruption mudenga mukatarisa pasi rose tisu tine guhu rokuita zvakaipa unemployment tiri paguhu corruption tiri paguhu inflation tiri paguhu panyaya yemaroad accidents tiri paguhu kusava nemari yemunyika medu tiri paguhu kunyaya yekurova nezvemasarudzo dzenyika political violence tiri paguhu kunyaya yekuponderana nyaya dzematongerwo enyika tiri paguhu maroads edu anenge akaita kubvaruka anenge mihomba yembambaira tiri paguhu hakuna chatisina guhu chezvakashata nyaya yekubatana chibharo tiri paguhu kusunga maMP vanovasikala nevamwe vematongerwo enyika vananga ari vhume tiri paguhu izvozvo zvinokurakidza kuti pane chinofanira kugara majournalists ibatwa-bata vemachechi ibatwa-bata panyaya yokuti vamatongerwo enyika vaende kunopinda vachizviita vafundisi mumachechi tiri paguhu saka unoona kuti pazvinhu zvose zvakashata tine guhu saka kukwira kwemitengo kungorakidza kukwira kuri kuita kusagadzikana kwenyika kuzvitambira sei sebato rekusi ndo zvinonesa kuti kana mukange matsveta mutungamiriri asingakodzeri uye asiriye kana kuti akanga azvitsveta sematsvetero akaita vaMnangagwa achizvitsveta munoona kuti zvinhu zvese zvine zviri zvefeja feja zvinhu zvese makasi hakuna unoziva kuti unomuka akamira sei ukangowarara kumubhedha uri kurudyi unomuka uri kuboshe kana pasi pemubhedha nokuti hapana chinonzi chinozivikanwa hapana chinofamba chakanaka saka toda kuti izvozvo zvinogadziriswa nokutsveta mutungamiriri chaiye chaiye kuti zvinhu zvedu zvifambe zvakanaka hatingaiti nyaya yekuti 2 months 3 months hatisati aenda kuelection vanhu havasi kuziva date remaelection vanhu vari kungofembera fembera kuna nakenya vanotoziva 2027 musi wakati muna august kune maelections ndo zvinoitwa kunharaunda nekunzvimbo dzaane gutsa ruzhinji yavapamusoro tofanira kugadzira bumbiro redu remutemo tichinje mutemo uyu kuitira kuti vanhu vazive mwedzi kana kuti nguva mavhiki anofanira kunge achiitwa sarudzo zvisati nyadzisa uye vanhu vasatambudzika nokuti kuplanaka kurongaka vanhu vanhu vada kugara vachiziva ndosaka kuchinzi kune family planning kunofanira kuva national planning kwete kungomuka uchingorova tsvimbo mugwenzi kusvikira hameno waona mhuka dzapera musango munhu anofanira kurongeka.